guys, pane nyaya ndakuona nyaya iyi manje apa personally ichingotaurwa ndobva ndatanga kuzofollowa nyaya kuti zviri kufamba sei. Regai ndikubatsirei macontent creators ari kusumuka, maupcoming content creators. Munogona kuvengana nevamwe vanhu pasocial media apa vamunenge makaita nawo maskits kana kuti chii, handimona pasina chinhu chinonzi copyright yaiya kana munhu ane copyright yake antika inogona inenge itori saved kwazuka. Sometimes usina kuripota, handimona ndisina kuripota munhu kuti copyright yangu ndaiactivate yaenda kunorova munhu handichimaona. Zuka iyo Facebook pachayo can detect kuti pane video yanhingi yemunhu uyushu handika yanopostwa wakati unogona kurohwa necopyright. Zuka anozviita guys. Inini personally I've received so many people vaneni sina mboresa necopyright, handimona ndine macopyrights panapa vanotouya kuti sisimeli ndakarohwa necopyright nevideo randakatora papage penyu apa munhu pamwe chanditombovaziva upcoming handika akarohwa necopyright yangu handina kuripota. So some of these things kwaZuka it can be automatic, handimaona unogona ngorohwa necopyright. Handisi kuti ndo zvakaitika, but possibility yekuti zvinogona kunge zvakaitika iripo, because to me it's not making sense guys kuti taite anosimuka nemukadzi wake kubva kuCape Town kwenda kuJoburg vozodarika kwenda kuMpumalanga. Let's talk of Cape Town to Joburg. Maflights vari 2, they spend something like tongoti 5,000 kana to 6,000 vari 2 handitika flight chete handitika yekuenda chete kuenda uko handimaona. Then kusvika muJoburg maybe vobook accommodation and a night tongoti 1,200 per night, right? Tatove 8,000. Tobva ipapo votsvaga Uber transport ichava transporter from Joburg kuenda kuMpumalanga nekudzoka, probably tongotaura maybe 2,000 or 2.5 handimaona kuti vanenge depending vatataurana sei nemunhu iyeye handi. Then ndoda kuti mutarise munyatsokuona tongoti over Romania vakashandisa kuenda kuMpumalanga kunoona another couple vekwanyati ava kuti vazivanewo nekufara handimaona vakacosta something like around kana 12,000 handika just kuti vasvike kunoita demonetize vanorovesa munhu necopyright. Guys come on, mavideo avakaita ese avaitora nayaya mavideo aya mukadanidzisa chokwadi pamberi paMwari mavideo aya asvike 12,000 rands ese. So hazvisi kumeka sense logically, like to me hazvisi kumeka sense handimaona. Ndosaka ndiri kuti it could be Zuka aita zvinhu izvi, it could be iye Zuka yarova monetization automatic copyright automatic handimazviona inozviita social Facebook handimaona, because mari yese mavideo ese ayangachita video 1 video 1 tongoti maybe nemaranges avo avanorova rinogona kwasvitsa kuma $80 $70 handimaona. Saka mavideo avakaita vane mavideos mangani handifungi kuti vane kana 10 videos handimaona kana 5 videos handimazviona. So handisi kuona zvichimeka sense ipapo anokwanisa kunge mabasa aZuka iwaya. But then on the other hand zvakare munogona kuvengana pasina chiripo guys handimaona. On the other hand zvakare handiti next time content creators imimi, if you don't like somebody don't pretend, don't do it for people. Muri kunzwa musaite zvokuitira vanhu zvinizvi, be you antika zviri nani utukwe pasocial media vataura zvavanoda pasocial media kuti unovhaira unoita sei, but stand your ground handiti. The nyatizi mataura kuti manga magara musingatodi kuti musangane nevanhu ava demusina mbovhera makapretenda chero pamakaona uchinzi vari kuuya kuJoburg demangotaura tikana kuti how we are not comfortable kana kuti hatiko handimaona vakangostopera ikoko kuti vauye handimazviona. Musazviita next time kuti munomanikidzira kuti mupinde pamunenge muchiwa kuti mwoyo wenyu uri kuramba. Pane vamwe nekuti ropa rava haripindirani guys, haritopindirani zvachose vanotongofila izvo kuti hanzi muri kutsetserana kuti Mwari pamusoro pomwe. Idzo dzingori theory dzevanhu, vanhu vagara vanongotaura handimaona, but umwe nomwe ari kumhanya resi yake 1 2 chatoziva ndechekuti umwe nomwe anongopuwa mari yakanangana naiyi handimaona. Haisi nyaya competition, you can't be competing, you guys don't know each other handimaona. Saka munenge muchikombeta kuti ifungwa dzevanhu vanoda kuplanda seed mufungwa dzenyu kuti muri kuvatorera chimuti muri kuzodai ndosaka vari kufila threatened nemi. No, social media ndo zvainoita handisi muri kuzvinzwa, ndo zvainoita social media. Unotouya uri hoti kunotouya izvi kuchauya vamwe mangwana vanouya vachitouya vaita zviri kudarika zvenyu imimi handimazviona zvichienda zvakadaro. Saka musabvume kuti muhotspot senokukanganiswa mukuraptwa brain kunzi muri kuita competition handimazviona. 3 pane chimwe chinhu chavataura pamamuchitaura pamaita life yandaona manje apa mataura kuti muda kutama muda kuenda kunogara kumukuku kwamaimbogara because hamuna bhadhara rent. Pasure apo takaona muchiofiwa kunzi kuri kubhadhara 1 year rent
right? And mazotaura mudzimai azotaura kuti aiwa wakabhadharwa 1 month rent chetokanzi makuzvimiririra, right? This one is for all the people vanouya vachinyepera kupleja zvinhu zvavasingaiti. There are a lot of people, vamwe mabusinessmen, vamwe chi vanouya vachipleja kuti ndichadai paruzhinji obva apuwa malove nemalikes. Comment iyoyo yosvika 300 likes. Vanhu kuseri kwavazozvizivi vanenge vachona zvakanyogwa paruzhinji kuseri kuti mari yakazobuda kana kuti rendi yakazobhadharwa vanenge vasingazivi. Handimaona kuti vanhu vakawanda vashamisika mumakoments mena ndichiona kuti koinga vanhu makati makabhadharwa rendi yegore, mukadzi akataura kuti hatina kubhadharwa rendi yegore. Guys, musatombovashore vanhu ava vakatobhadharwa rendi yemwedzi 1 iwoyo ndoyo vakatobhadharirwa. Pasocial media muchadzidza zvenyu, kungoti hamudi kufunga, hamudi kusvindura maziso, muchasvindura muchaona zvenyu. Pane vanhu apa vamunoita kunge vana Mwari, vamunosimudza, vamunoti hey tinozodai vanhu. Hakuna guys, zvimwe zvinongopledjwa paruzhinji kuseruko hazvisviki. Game itarijaira totoriziva game iri kupleja paruzhinji but mari isingazoindi ndo zvakawanda. Apa unenge apa mimi muchafa muchati upi ningere aiwa akatopleja vakatobhadharirwa rent ye 1 year vakatobhadharirwa pasina rent. Handifungi kuti vanayo vangapenga kuti takabhadharirwa 1 month vachiziva kuti they are on public vakabhadharirwa gore. Saka kunemi vanopleja hazvirambidzwe guys kuti usina mari chingonyarara. Izvo kuda kuti vanhu vakuti henzi uri mbinga iwe uchiziva pachi zvakuti uri kunyura muchikwereti hausi mbinga, uri kuitira kufadza crowd, uri kuitira kucapture crowd. It's not right. Because kutamba nemafeelings vamwe vanhu makatamba nemafeelings evanhu ava muchiva tiri kukubhadharirai rent ye 1 year and then you didn't pay that 1 year rent. Come on guys, you can do better than that. You can do toziva kuti vamwenye munenge muda toraidha mawaves nezita revanhu ava handimaona. But don't pledge what you cannot offer. Pledge chaunokwanisa kuti uzovapa sezvo makazozvitaura. Vachiri vadiki pasocial media vari kutozama kukura, vari kutodzidza as they go handimaona. Saka kuti muvabatire nekuda kukupleja zvinhu zvisipo, that's very wrong. Takaona vamwe vachinzi vachiti vari kuvavakira imboko, hatizozivi hedu timba yakapera kana kuti chi handi, because clearly guys hapana kuti nganzanzi vatanga kumaneta vakamati monetizerwa musi unoyu nababaroka apa tichiona apa babaroka chindikuwa basa ramonetization musi unoyu vanga vachiga kubhadharirwa rent yacho kuchinzi makuwana masocial media hunyu kuti vaiwana mari, hunyu kuti vaizowana mari. Ko kana vana vakapiwa mari, kune vanhu vari kupiwa pasocial media pana nokupiwa mapeji ari kupiwa $5 kupera kwemwedzi. $5 asane peji rine vanhu vakawanda but ari kupiwa $5 pakupera kwemwedzi. Saka maizoziva ende zuka chikupa mari guys kune avo vachangomonetiza hatangi nekupa mari pamusoro. Mari chinotanga small anenge achikwidza kukwira kwaunenge uchiitawo paya uchikwira usinga violating maningi marules ake ndokukwidza kwaunenge achiita mari. Haungotangi nekupa mari pamusoro, unototangira pasi zvine malevels uchienda. Saka please stop giving these kids hope muchivapromisa zvinhu zvisipo. Kana mavapromisa something endai munovapa antika right. Imimi vana ngati nemudzimai wako pasocial media apa pamakauya kuzotsvaga mari nekutambira panopisa. Chekutanga zvekuti muya muchichema muchiti tazodai ibvai masiyana nazvo because munoitwa content yekuchema ikoko. Hati muri kuona munototukwa mugodzwa zvinhu zvese chitosimba yekuita madziro chaiko chaiko. Ona isusu titori machembere ini tinotokana kuhwa shungu kana takatotsva mafeelings takatova mafeelings kuti kwa munhu tukaonenge uchitozvinetsa ndiwo kuti kutamisa simba rako nemuromo wako nemaoko kuchitaipa ina handina kana basa newe ena handine comment dzawavereka chiro kanyaya kuti nokuti hapana chatisina kuudzwa choti tingavhunduka nhasi kana kuti kuvhundutswa tinotongo hatina chatirwadza pakutaurwa kana pakutwa kana pakuita sei tedi chitoseka kuti saka ari kutotamisa simba rake so achitofunga kuti ari kutuka ndosaka ndinoti tinongoramba tichidzoka ndapedza kutuka nhasi mangwana ndodzoka ndapedza kutuka achingomanyinitsa achingopedza ndichitodzokera because hatina basa nazvo. Hatichina i-social media ndo ino i-social media yachona hanimaona. Saka ibvai matosimba matozati pamachigaro chamauya chinotopisa handika mutongosimba ende itai zvamuda papeji renyu. Musabvume kutevedzereswa kuti ningaita zvakati itai zvakati. Don't be controlled by this comment section because munoita slave yecomment section. Kuda mwana chaida kutokondola even kuseri handika itai yamada papeji renyu. Muchitenga kuita content yema kuita content yenyu muchingove 2 muchingoita zvinhu zvamaingota muchingori 2 ingoita izvozvo hanimona zvokuudzigwa nzi dei mazodai kana mazodai papeji renyu itai yamada papeji renyu. Kana musingawirirani nezvinhu zvinenge zvichitaugwa whoever anenge auya rambai. Ende 2 kudzokera mukuku yenyu inenge yachoice nokuti maadverts munoadvertiserwa vakawanda. Hakuna munhu anoadvertiserwa mahara muri kuzvinzwa. You charge ai mari ndo mari dzenyu dzamunopfuma bhadhari nadzo. Musabude kudzokera kumukuku nokuti kwamuka kudzokera kumasure pautenda mberi. Mari dzemaadverts amunokanda each and every time charge ai vanhu vanochajwa because vari kuda exposure. Mukakanda
poster renyi mimi muchiadvertise chinhu chemunhu handika choita kuma 1000 likes handiti pa 1000 people who have watched that nengikiri who have liked vaona that whatever chamuri kutengesa handiti big guaranteed maybe probably 100 people will go and buy handimaona kana tochengeta kuda kana ndakuda kitchen wendewana pakati saka imari iyoyo itairamba muchita itai mari musape vanhu zvinhu mahara handiti maona so musaudzigwe kana kunzi muchinje personality yenyu chinjai madressing chinjai no muchazozviudza mega musamhanyiswe resi nevanhu mukangokondolera social media zvatofa itai yamada tambai yamada handi muri kuona otherwise monetization kana ichinge yavharwa asi zvokuti munonyanya kuchema saka inovhurwa monetization hakuna monetization yekunzi munogona kupuwa yes time stipulated time yekunzi maybe 3 months handika mozo reviewa futi yovhurwa hakuna monetization isingavhurwi inovhurwa monetization andichimazviona but apa my point was musadzikise gejo muchinyanya kutongengana kuti vazotidai vakazotidai zvikazodai ndivo vanogona kuiva sipo because kana munhu akuripota kana waripotwa nemunhu so Facebook inotumira email yemunhu iye kuti waripotwa naningi inotokuudza kana musina kutumirwa zita rekuti maripotwa naningi kuti peji yenyu rive at risk I'm telling you if Facebook inenge yazviita handimaona ende zvakare imimi vana taiti musamanikidze vanhu kuenda kwamusingadi musazvimanikidze kuti mupinde mukati mevana muri kungoita yamunoita wanyu muri tu itai zvamunoita ikoko itai yamunoita kusenai nevana ava vaite zvavanoita vakure handimaona nokuti kana vaguzoiva vachiti taroirwa monetization handimaona kana uriwe taiti unenge waripota monetization une right yekuenda kundotora kuti no I had given you my rights to post my content handika inobviswa monetization handimaona saka for you now kuti uzonzi wanga wakutaura zvakawanda nekuwapopotera that is wrong taiti uri kukura rangarira newo kwawakabva kuti wakabvepi wakatanga kusure manje uri pazasi apa mwanangu tichikuona uchitamba ndini mumwe munhu aitopostawo achipusha chishiya zvinhu zvako chidini tichitoti imboita chisikiti ichi nditiro chisikiti cheadvert ichi handiona tichidaro wakura yes you are big now handitika but uzive kuti igemu rechimuti handitiona so kuti ungove paright kusafe side ingoita kuti usaita zvekuti ukawadhoo vamwe vari kukura handika guide them semakuru vari kuita handika guide them una kiki uyo akauya nelaki uyo kati upenyu wako she brought lucky in your life mwana anonzi kiki uyo handiona kiki I would like to believe kuti iwe ukataura chinhu nemurume wako munogona kunzwisisana handiona please umbanai nenzira yakanaka wadzanai mese you are all young content creators ndimi makatove kutaura chokwadi pasocial media yese ndimi munotora nezvimuti muri tu ndimi mune chimuti kune vese chero anonzi ndimi mune chimuti right now handitika saka don't be jealous of one another because mese muri kumwe nemari kuzana resi yake umwe nomwe ari kwake hamutoziva there's no need yekuti mungadzi muita competition you are supposed to be uplifting and supporting one another saka shame on you kune vanhu vese vari kukuzirira mumacoment section nevana muchara kuti ndivo vana ava vaiti muchitukirira vana ava muchatedza kunopinda denga nenyaya yekuhakira zvinhu zvepasocial media muchitaura nyaya yekuti yeshe mukuda kugwisanisa vana ava handika muchigwisanisa muchiisa ruvengo ugumomhanya ruvengo vari kuita mari ava they are making money. Are you making money? When you are busy typing, insulting one party, both parties three tweets, are you making money? How much are you making? Avari papa kuita mara. Ma content creators tiri papa kutotsvaga mari pa social media. Kusvika kunzi mari yabva nhasi abuti uone pa social media. Uri busy kutukirira papa. How much are you getting iwewe? Shandisa brain. Open up your brain. Vhura brain dzako. Handiti atisi kurwaba. Tangoti tionesana.